Yamakateerera kudai so panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kutambira bad news. Zimbabwe yaiswawo panguva yakaoma neAmerica. Kutaura kwandiri kuzviita nemi iko zvinezvi pari kunzi the Trump administration is expanding its travel ban to include 5 more countries and impose new limits on others. This move Tuesday is part of ongoing efforts to tighten US entry standards for travel and immigration. The decision follows the arrest of an Afghanistan national suspect in the shooting of 2 National Guard troops over Thanksgiving weekend. In June, President Donald Trump announced that citizens of 12 countries would be banned from visiting the United States and those from 7 others would face restrictions. The decision resurrected a hallmark policy of his first term. On Tuesday, the Republican administration announced it was expanding the list of countries whose citizens are banned from entering the US to Burkina Faso, Mali, Niger, South Sudan, and Syria. The administration also fully restricted travel on people with Palestine Authority issued travel documents. In addition, 15 countries are also being added to the list of countries facing partial restrictions: Angola, Antigua and Barbuda, Benin, Cote d'Ivoire, Dominica, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritius, Nigeria, Senegal, Tanzania, Togo, Zambia and Zimbabwe. Ndo pari kukwana Zimbabwe ipapo pari kudedzera kuti vedwe ma restrictions pfacha zvinhu azvisisina kumira mushe. Ndiri kutovhunduka nenyaya iyoyi iko zvinezvi because inini tinenge kutoronga kuti tikazodai so tikatawo dhiri redu tinongodai so tingorekana tangoningirina. Ende nyaya ihombe iri kunyanya kundirwadza mataurirwe azviri kuizoitwa ndo asina kundibata zvakanaka because inini nyaya kana dzikangotaurwawo mamwe matauriro aya pachingonzi takungovadai so because of 1 2 3 4 5 things azvina kana nebasa rese, but not because tiri kuita zvinhu zvekubatanidzirwa panyaya tisingazive. Imagine kuti ma restrictions aya pamoningirikini pari kunzi nyika idzodzidzi dziri kunyanya nyaya dzecorruption, fraud, zvakawanda zviri kungotaurwa imomomo ndo nyaya dzacho dziri kunetsa. But kuZimbabwe asi ese macitizens ari kuita corruption. Macitizens vanotobudawo vachitoita kune dzimwe nyika idzi kutotsvakawo cheuviri, kutsvagawo kurarama mufunge, kutotiza kuti zvinhu hazvina kuvamirira mushe. But ukaona zvakusvika pakudai so taisoziva kumashure kuti chiziva kuti vanhu vanenge vane masanctions munyika vashoma, the likes of Anatagwirei, Mnangagwa nefamily yake nevamwe vanhuwo 1 2 3 4 vachingoenda vakadaro ndo vanhu taiziva kuti ava vanhu ndo vakabayirirwa pamasanctions. But iko zvinezvi atoma 1 chipo chekuti nemuwo vacho vanhu makungobayirirwawo pamasanctions iwawo ma-restrictions muchingorestrictwa muchingoenda makadaro kwakadai so nyika yakadai so vachinyora pasi zvakutoti affecta. Zvinhu izvi ndinowanzozvitaura because tinoziva kuti tinaona vakawanda vanodedzera kuti ina ndabasa nazvo handiti zvepolitics. Hama dzadiwa, ukasaita zvepolitics, politics dzacho ndidzo dzinopedzisira dzakuita nezvako, ndo mamirira zvinozongoita ende ndo maperera zvinozongoita. Handatopedza nemi. Thank you so much. You have a good day. Dio TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information no worry chakupa full information. Ongokundeka notification bell tine mapost asitori paseo saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masola bani. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian yeah. My updates are brilliant yeah. Saka tikoti Kulian TV ndo mawani katisingade kuzonzita dona mani asi TV weona kujapani pari kushandwa basa kwete zvemafani. Saka chiri kushota engagement yoita seti kurota but aizvonye mangotisapota ngobaya pera hapana kachichashota.